Kana umwe tiremekedze changamire kusvika kwavaita tichivhura dare zvepamutemo. Ndinokumbira vana baba tiuchire tichaungana paviri tiuchire. Tirovere zvakare. Sangana nazvo pakadaro. Tiri vanhu venyama pamusoro penyika tinotadza, but zvimwe zvacho zvinoda kuona muridzi wavo. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura. Chakanaka kuita zvakanaka. Kana uno chikwereti nehama yako, taurana naye nenguva, umubhadhare chikwereti nenguva, mowirirana pasina kuuya kudare kwamambo. Zvinhu zvakanaka. Tine masabhuku ari pakati pedu, vanogona kukuyananisai muchiwirirana kuti zvifambe zvakanaka. Zvehu munofanira kuzviziva. Nyanga dziriko, zvidhoma zviripo, varoyi variko, vanoita zvakaipa varipo, asi zvinopera. Kuno vakawanda chaizvo vaitopika kuti kana muti ukanzi haurove nhasi unonzi unooma, unomuka wakaoma, asi panyika yevapenya havasisipo, vakatorwa nenguva yaMwari. Saka hunhu hwakanaka. Unoona munhu anouya anobvudzi riri nyanda, munhu chaiye anofunga. Iwe ukararawo nomukadzi wako mumba, iwe mukadzi kana ukada kubatawo musoro wadhedhe, kuti ubate makarara kungoti gadiso ruoko ndiise apa, unoona uri uchitobaiwa nobvudzi romurume wako. Murume iyeye. Right, ndipei nyaya tione. Irovei madhara, chop chop. Pamusoro changamire. Mama manyora masaki. Tanyora, right. Taura tinzwe kwatinozi. Inini ndetwa Godrose Mapfumo. Uyu muzukuru wangu anotomusiwa Mapfumo, mwana wehanzvadzi yangu. Saka ndakararama naye upenyu hwese ndichibatsirana naye mune zvese. Ndakararama naye upenyu hwese ndichibatsirana naye mune zvese zvataiita. Ndichiti ndiye muzukuru wangu wapadhuze. Zvinokodzere kuchema. Taura uchichema tinogamuchira. Taura. Mudzimai wake ainetsana nemurume wake uyu achiti asekuru mukadzi wenyu ari kudanana nomurume wangu, achitiza achienda kumusha kwavo. Muzukuru achiuya nemotikari yake onditora ati sekuru ndiperekedze mukadzi wangu atiza, but nyaya yatizira ndeyakadai kadai. Ndikati akuenda madzimai ako achinyepa zvekudaro, otherwise madzimai ako iwewe yaani madhiri adaita sei yaari kuita, vanotiza sei kunongo vasina kutaurira chii. Takaita dzinenge 5 times tichienda kwana tezvara vake tichinovhara ndini yako, ndichinovhara nyaya yako kusvikira tagara tagara. Muzukuru wangu aiuya kumba daily, mvura yekugeza aisirwa, mvura chikafu achibikirwa, nyangwe tisipo mvura yekugeza aita sei aisirwa. Ndichiti muzukuru wangu ndisingazivi kuti kuseri kune nyaya iri kuita sei iri kuitika. Hama dzangu ndo dzakatanga kuona zvipi izvi, bvadzaaimi muzukuru wenyu sei achigara asingabve kumba kwenyu, uye zvinezvi mukadzi wake akugara akuita chirikadzi ari kumba kwake uko. Ini ndichimurambira nokuti ndaiwirira, ndiye munhu wandaiwirirana naye muupenyu. Kwazukuru vese vazukuru vari kumba ndiye munhu wangu wandaitowirirana naye, kana nanhasi asati ndahamuda murasa. Saka zvaizofamba zvichidaro manje, ini ndakazoitike ndichandakutarisawo ndichiona kuti zvingange zviri zvechokwadi here. Muzukuru wangu aitaka ndikange ndaenda ndisiko kumunda, madzimai ari kumunda voenda kumunda voenda kutemerana chi huni, votemerana huni kugomo. Ini ndoti ari kutemera mbuya wake huni kusvikira ndazodzoka. Inini ndakupisa fodya rarimwe gore. Zvandikutaura izvi zvine makore akawanda anogona kusvika kuma10, nokuti ndandisingaoni. Pandikatanga kuzoona inini igore randikatanga kupisa fodya ndiri ndega kumunda. Ndakararama kumunda nekamwana kane 4 years kamusikana, ndichipisa fodya ndiri 1, madzimai achiti handisi kuda kurara kumunda, ndoda kuenda kuonga. Saka vaiuya vese kundibatsira kuchikora fodya nokuuya kumanheru kwakuma5 vobva vati ndakaenda kumba. Madzimai airamba kurara kubhani kwandainge ndiri, kune imba zvese nemabhani zviriko. Vobva vadzokera ku vanhu vacho vachindudza ko mukurega sei vanhu ava vachifamba vachidai so, ndichinge ndiri kuzviramba-ramba, asi popo ndandakakuita sei kakuziva kuti zvinhu zviye zvekutaurwa ndezvechokwadi. Tagara kudaro, inini ndakaramba ndichiona masaisai, ndichiti ndikaenda kumunda ndikaona nzvimbo yakaenzera vanhu, ndikadzoka kuti nzvimbo iyi ndiiratidze vanhu, ndaiwana nzvimbo iyi yapiswa uswa hwacho, vanhu vachisangana navo muvhireji medu. Izvo tipari zvinezvi ari kunzi muridzi womukadzi ndouyu, nokuti ini ndazogara ndikazoti dhu nyaya ndoita sei. Bva ndati, "Madzimai, ini ndafunga kuti ndiroore." Zvikanzi, "Roora zvenyu, baba womwana." Pandagara zvedu, uyu abva azouya kwandiri, zvikanzi, "Sekuru, ambuya vati vari kuda kuti imimi muvape imba yekugara, imi mugara bhedzo yenyu, iyo vachigara muri kamba kapi kamugari apa, moita zvenyu zvamuda kuita sei." Ndikati, "Aiwa, hazvigoneke paizvozvo zvokuti ini ndovapa imba yekurara vari vega, ini ndichirara mupi?" Vandagara nguva hombe ndakadaro, tichigarisana nemadzimai, tichinetsana, chingoti tikangonetsana chete nemadzimai kunguva guma mbijana so, vaibuda panze vachimhanya usiku, vobva vaenda, vaizoya kuma12 kana kuma11. Uyu wosvika kuti, "Ambuya wauya kumba, manetsana chii?" Ndoti, "Akunetsana kwandaita ndava kungowabvuma so ungabva kwaita kuti vabude panze here, vaenda unogara kupi?" Svikira ndaona kuti ndaudzawo hama dzimwewo kuti ndo zviri kuzvira zvandinenge ndikuita sei, hama dzikandipopotera kuti taikuita sei, taikuudza. Saka ini ndikazongoti, sarudzo ikanaka, better ini ndichingoti mukadzi handichaite zvangu murunyararo, nokuti iye aita chi hama yako. Ndakauya kuno kudare, ndikarambana nomukadzi kuno. Dare rinozviziva kuti ndakarambana nomukadzi wangu uyu. Saka nokudawo kuti inini ndakanga ndakabatikana, ndisina zvandaigwanisa kutaura, ndakakurirwa kudare kunoko, ndikakusvikira mudzimai anzi chigara pamba papi, chigara pamba apa, inini ndikanzi chimboita sei, chimbosuduruka. Asi chikandisudurudzisa pamba inini mai, hakusi kuti dare rikanga ratadza kuona, ndikanga ndaroora mumwe mukadzi, ndozvikaita kuti ndinge ndinosudurudzwa chii pamba. Mukadzi abva asara ega pamba papi. Muzukuru wangu abva akuramba achienda kumbe, abva akudzomera vanhu vakawanda kuti, "Kwewe unoramba uchienda pamba paambuya wako sei, sekuru wako vasiri papi?" Uye akati, "Handirambidzo kutaura naambuya, nokuti ini handina zvandikaita sei zvandikaitana navo." Abva akuenda chete, ini ndichiona iye nomuromo wake wegani abva andiudza kuti, "Inini zvamukaitana naambuya handinei nazvo, uku ndinoramba ndichiita sechete." Ipopo paakandiudza izvo, ndandikagara nomunin'ina wemadzimai yangu aye, yemadzimai yangu aya, mushure menge ndaimuudza nyaya yemafambiro anga aitika chi evana. Mukoma wake abva atanga kumudzomawo futi kuti, "Iwe sekuru, iwe usaende kumba kwasekuru, kuda kuti zvizofamba sei kana iwe uchiramba uchifambidzana nomukadzi akasiyiwa nasekuru? Iwe, isu tese hatisi here vazukuru?" Uyo abva aramba kunzwisa, abva ati, "Muri kundinenedzera nanhasi." Vanoti vari kuita sei, vari kunenedzera mukoma wake. Uyo abva aenda kuna Agora, abva audza Agora kuti ndo nyaya yekuita. Saka pakazvarwa mwana anozonzi mwana uyu anodedzwa achinzi chii? Bva vaenda kuna Kenias Gora, zvikanzi, Kenias Gora akati, "A, nyaya iyi yakutotinetso, inga tikanga taipedza zvikanaka." Amai vakati vanogara chi zvikanaka. Saka nokudawo kuti inini handisisiri pamba manje, madzimai angu aya vane vamwewo vavakudawo, vamwe vanenge vachiuyawo vasiri upi, vasiri uyu manje. Saka uyu nokudawo kuti akabvira kare ndiye akurwisa vanhu vacho vari kuuya pamba papi, vari kuuya pamba pai, achiti, "Inini ndiri muridzi womukadzi, ndakabvira kugara naye ndichidanana naambuya." Asi iye kumubvunza anenge achindirambira, asi kuenda kwake kwese daily anenge aripo daily, kubva kuseni manheru. Mukadzi wake vakatogowana dzimba, asi kurara mukadzi wake, mukadzi anorara mubhedhuru, anorara mukicheni. Witness yako ndiani? Witness yangu mukomana akarohwa wachona pokupedzisira, asiri wega, asi akarohwa pokupedzisira aripo amhiri paakagara. Uya kuno iwe. Nehanzvadzi yake akazoengwa usiku, hanzvadzi yacho akazoengwa usiku, hanzvadzi yemukomana. Sabhuku anoiziva here nyaya? Aripo, sabhuku anoiziva. Simudza tsamba tuwa. Dara ipaendesa vereka cho. Taura chinhu zvaunoziva iwe. Taurisa. Ndini ndakarohwa changamire. Uchiita sei? Ndakawanikwa ndakamira pagadheni pangu pautema. Ndinotema munhu. Udona naye here? Aiwa, handanana. Ukarohwa naye? Nemurume. Upi? Iye yaya. No ukamurova. Hanzi handina kurohwa, hanzi handina kurohwa. Ungatoti vanoshanda murohwa. Ndikazozitiza ndichienda nekumba kwababa vangu. Alright. Chimubvunza iwe. Chikumbidze chai. Akandiona ndakamira pagadheni ndida kutenga muriwo. Akangosvika ndokumuriwo. Waitaura pawaida kutenga muriwo wanga unani? Ndandambuya iwawa. Muriwo wanga unawo? Eh. Uye bvangosvika ndobva akurowa. Eh, bvangosvika ndikurowa. Verenga tsamba tinzwe. Kutaura kumuriwo wacho. Magazi 1 village. Village 2077 Shamba. Chief Court. Mumbowo wangu ini sabhuku. Vanhu nyaya yavo vakakwira dare kuti muzukuru agara apamba nomukadzi wasekuru wake. Saka muzukuru uyu akaroorwa. Next time masekretari masabhuku kana munge kunyora kuita kusiya. Vakazomboisa imwe message iyo imwe chete vakaisa kufoni mavo. Vachiitira hembe ndakavabvunza kuti hembe ndinge inogona kuisa. Vakangonyorwa pedo Andirova munhu. Ine zvokurwa kwakandizvizive. Pamusoro inini chekutanga chandikuda kumbotaura panyaya yesabhuku iyi kutaurwa nyaya yanotongwa kuvillage level. Inini ndakaenda ndinoshanda nemwana wachairman. Ndakaenda makuseni kumba kwachairman. Ndokubva ndasvika tichida kutsva stand kumunda nemwana wachairman mukadzi asina murume. Ndikasvikwana amwene vangu amai vababa vevana vangu ava varipo vachiti imimi nyorai chete tsamba yekunoroverera uchu. Ndiye nyora ichi tsamba nyaya inongobva yatongwa. Uyu muzukuru wenyu ndiye anopedza matambudziko enyu mumba. Nekuti kana mukapopotana anogadzirisana sekuru. Ndiye anogadzirisana. Ndiye. Saka sekuru vari kungomuvenga uyu. Iwe uri kuvenga muzukuru. Kune imwe nguva here wagadzirisa mbuya nasekuru? Hongu. Chakazokonzera kuti vasiyane chii? Pamusoro chakadai. Ini ndondawira nasekuru ava nguva yakareba. Ndaiti ndiri kuHarare. Ndikati sekuru enda kumbaita basa, vainoita basa kupi? Kumba. Nyaya yange iripo ndeyekuti zvatakwese chokwadi changu vachifamba nacho kufambira taita. Ini ndakanzwa ava sekuru vadana nemadzimai angu. Simutauro wekuti vasi uri kuitika. Ndikaenda kudotito nemotokari yangu. Ndasvika kudotito. Tiite iso. No. Hatina kwatiri kuenda hatibude. Manzwa. Kana mukaitaura sei hamunoiwi. But tinomawirira atinoita. Where's your wife? Akarova vanhu vangani? Uyu ndochituru. Mumwe wacho ari? Mumwe wacho haana kugona kumubata ari kutoramba kuti azvamborova. Alright. Zvichida tikaona uyo asina mhosva iwe uchamubhadhara. Wazvinzwa? Tikaona asina mhosva tinoenda uye nomukadzi wako. Mese makadai tosangana musi wa 18. Ndichiwedzera futi ipapo. Ava pavakaona kuti inini ndafunga zvokuti patikataura nyaya yekuroora. Masimudzirei uroko? Aifamba nomukadzi wangu inini. Vachinditsvagira mukadzi wekuroora ndoupi? Aiwa no, kwese vasina basa. Muri woku? Pamusoro indakamire ndokumagazi. Ini ndakatuma hanzvadzi yangu yekutora muriwo kuna amai avo kuma 6 ndokubva vaenda. Vachienda kudaro vakasvika kusangana nasekuru ava pamashops. Ndonzi apo muzukuru uri kuenda kupi? Ndonzi ari kuda kusvika pamba pambuya pane ndikaenda se kotenga muriwo. Saka sekuru ava ndokubva vadungamidzana vese vakatofamba kadistance. Avabva vazotsamuka pane umwe musha. Hanzvadzi yangu ndobva yaenda. Bva yasvika bva yanzi nambuya hari inokutemera ichi muriwo kupi? Kugadheni. Vaenda kugadheni vakamira. Ava sekuru havana kuzikanwa kuti vakabva kupi. Nokusvika nokurova hanzvadzi yangu mutsika. Hanzvadzi yangu ndobva yatiza. Saka paikatiza ndosaikananga kumba kwababa aporaiti kotaura kuti ndaifunga kuti sekuru ndimi maita sei mandirova muridzi womukadzi. Saka zvadaro hanzvadzi yangu ikauya komuriwo zvazvanga maporaiti chi muriwo hakuna ndozvaakasvika achinditaurira hoyeko zvino tinodya nei ndobva tarara. Tarara kudaro pamba pangu pane imbwa 1. Ava sekuru magobo akauya usiku akaedza vari pamba pangu. Vachiuya kumba kwangu. Saka vakatadza kusvika pamba pangu nonyaya iyoyo. Vatadza kudaro 4 o'clock dzichikwana sekuru vakasvika paumba. Ndinzwe mafurustep ndikati ndiani ari kumbofamba famba. Ndopandabuda. Ndabuda kudaro. Ndokusekuru abva ndipandati ah kwakanaka. Zvikanzi ee muzukuru bvawanditora. Hanzvadzi yangu bva yanzwa kutaura wanga akarara mumba make. Ndokubva abuda. Ndobva aenda kogara. Ini ndobva ndaenda kutoilet vandadzoka. Ndikasvika kungonzwa chete vachitananzi kewo kandiroverei nezuro nechimuti. Ava sekuru ndobva ndibata hoko bva ndaenda navo kuroad. Ndaenda kuroad zvikanzi ah sorry muzukuru ndauya. Ndikati mauya kwakanaka here asekuru zvikanzi ee kwakanaka. Ndikati ndaurai tinzwe ndoda kuenda kuchera mvura ndauya kopinda mumvura. Ah zvanzi ah nezuro ndikavhiringana nehanzvadzi yako. Ndikati mati sekuru zvanzi ndikavhiringana nehanzvadzi yako. Ndikati nechikonzero chei zvikanzi ndakasvika komurova asina asingade kurova iyi ndaida kurova mbuya. Ndikati nokuda kwei sekuru ini ndandamutuma kumuriwo. Muri chii chamaporaiti kuti muzosvika pakurova chii hanzvadzi yangu. Ndokunzi ah ini ndandarwadziwa nokuvaona vakaita sei vakamira vese. Saka zvikandidzimba muzukuru chandodaita ndoda kukumbira regerero kunani kune muzukuru wandakarova. Saka ndobva ndasekuru makaona akamira here ndakabvunza 3 times. Maona akamira here zvikanzi aiwa wanga akamira pabhodhi pagadheni. Asekuru maona akamira here zvikanzi wanga akamira. Ndobva ndati sekuru mune mhosva. Nyaya iko ndikaenda koiripota kuti makarova hanzvadzi yangu. Kana mukamukwadza muchaita sei ndonzi aiwa ndoda kutotaura neni mukumbire regerero. Sekuru ndobva ati aiwa inini chandaya kukumbira regerero uye handidi kumona akamira nani naambuya avo. Ambuya ava ndokwangu noti ndini ndiri kuvasapota. Saka bva vazotaurirana nehanzvadzi yangu bva ndataura izvi bva vashedza hanzvadzi yangu bva vaenda kuroad kuyi bva vasvika kotaurirana nguva yeni bva ndabata mabhaketi yangu bva ndakenda. Ava sekuru ava hameno pantaura neavakaita. Zvakwana. Kwete masimudza maoko akutisimudza ndiya. Hapana ambokuti simudza ya. Uyo ndowandatendera chete kuti ataure iwe. Iwewe unoya musi wa 18 mese endai murodza zvokutaura. Muye makaplana. Munoya musi wani 18 mese saka hapana anotaura. Mese uya musi wa 18 uya nomukadzi wako musi wa 18. Budai mese panze mumba matwete. Budai mese. Ndinoya nawo here va? Unoya nawo. Mese munoya musi wa 18.